Music entertainment. Pamsoro isekuru Tasvu. Zviriko zvinoitika zvinowanika nai kurwara kana kugumbuka chiveve zvinopera nai handizvo regerai vane kutadzirai zvobude hamudi kuregera vane kutadzirai vanorema asi tinoti mhosva kumuridzi wayo dambudziko kumuridzi waro akarikonzeresa ngatimupasei haleluya zvakanaka kuva pano zvakanaka kuva pano nice to be here nice to be here Vasekuru Tasvu Tasvu Wani unoona zvazvinoita vazukuru vangu ukasangana neni uchifara chizva muri kuita maproblem kana matambudzo akaidisapire nai ati kwangoya yako kwa motivation yako ndiyo ndio mabosi wangu bati nizvandoita manje kana ukati ndi une uri wako ndokubata chete ani bokusiya nai amboimba bichana chamba anenge mazi 4 5 anidika Tasvu anobata Tasvu anobata Tasvu anobata Tasvu anobata Wozi tumastara tanda kona toa muda basa hivi. Hakuna kama danza. Hakuna na mwana. Hakuna na mwana. Hakuna na mwana. Asa seku mnaona kizameta watu wanakangana na mwana. Right, mnaona chimbe mungu wa fero wangu. Zenye mwana ndadedzira Sly wamukona kamera ni kamera yako. Ona kuyo kwa munoita vamwe pana. Munoya munoda kubatsira vasa vamwe munoya musiri pakuita sei? Pakubatsirwa. Ndine nyaya yakapinda foni mangu. Mwana ndakabata foni. Kashopa bata foni pambere penyandisi. Pana mwe muzukuru kana ti account yakushandisa South Africa here. Andika. Ndobva afona nekozveseni yakachita nemisisi kuda kubatsirwa. Ndobva munhu ya angasanga taure nini? Aita nemumumu. Vai vatata vekubira vai handika. Munhu yando vanzi kuti zeo ndimisekuru Tasvu. Tingazive sei? Munhu yando vatumira chitupa. Kune munhu upi? Uya waitaura naye. Chitupa chiya chakatorwa face yangu iyi. Vanogadzira. Ndobva iso pachi? Pachitupa. Chinyatsooneka ende chitupa chacho tinacho chipafoni pacho. Chinyatsooneka kuti chidhura. Please, mbutoona zvino. Chipika.
I'm one of first name is sure. I'm not like a super on the microphone or I'm one. I said, Zaganyoro, but to buy each and a bad. I think Zaganyoro about the best place and the guru. It's shown of all group by the but the Pocans going to make a watch of village. The value of the guru as you want to notify the people. I think Abba gift tash. Oh, the Banyo will give to us. Gift I want to give to us. So I'm not here as a wrong Murpana, 2 minutes, 2 dozen a man. Materials are enough up in the man, but Apano gift to touch. I see was Tagan Young home, young Zimu touch to go. What is it? As soon as I was the Apapona, Gorilla too, but I saw I'm not supposed to go 58. In the just as one. Yanda ona ngwana yema phone ndo kurambidza yayi. Vamwe munotora mapiki ya mafoto mavideo ya wanadandika. Azikana una amaone burure yako. Uchafara uchaisa kana pastor munhu acha capture utora. Andizvo nayo. Imimba ndipongo wacho. Bozi mona kana kanzi status kana kunzi munhu washandisa account ya South Africa. Imuri kuti wana South Africa vanhu vari muno. Kana washandisa account ya WhatsApp ya South Africa ari muno. Ane account ya UK WhatsApp ari muno. Andika bozi mwana kana maruza munotumira muno muZimbabwe dzinongenda pasako dzeta return dzodzoka dzopinda makaundi make but pasara padini kuti chibata wana bozi zvapachena aiwa shamsi sakana kuti dzakadeda Sly kuti azvone abva chikanda izvozvo zvazukuru wangu kuyangu muri abroad muri kunzoko musafe makanda mari panhamba pachitupa chakanzi gift tash gift aiwa kwete handisini number 3 the phone okay the number the one imwe chete 078 461 4908 ndozokoza futi pekare 078 461 4908 ndo namba yangu kana kuri kunzi ndakuda kuti uise mari pane mamwe madetails unofona nevideo call wondoona ndindokupa kuti aiwa apa isa apa ndokunyorera madetails mamwe ekuti uise musafe maisa mari ndongotaura pa audio pasiri pa WhatsApp pa video call mukaisa vazukuru vangotaura pa audio usauye pano chitise kuti ndakasa mari pakati icho chitupa chakatoiswa nakawanda arimongari kuna Biblia sekuru akatoya pana sekuru ndakasa mari yangu pana Tasvu gift ndiope ibawari pino Tasvu gift amona indo tate guru Tasvu erote yekupiwe ari ya akatoiso zvake indo tauri kana ndakuisa mari tanga maona mapanda kushata ngandakata ndebvu dzachena kazi kufamba kumakore kawo atimazona zvinowana maplastic ichinoyirana kona kutooneka kuti ndechekubika kaichi kutochora chibatoono ndechekutobika chanatsotasaona kana manyoro akaitiwa kana mukatora chitupa cheplastic ukachisa kwafanana nechocho nemitenje azviriko variko vakutsvaga kurarama nayo nekunzotanga kutasvara kuita basa ndobvaanzaiwa regai tigadzirwa zita reti Tasvu zvekare vanhu nokuda ngotera panoti Tasvu paya paya amukurikitiwa uku rowana zvaendeka munhu uyu kana ukati ndine $20 kana ukati ndine $30 kana ukati ndine $40 unozakanda ma-airtime vanhu vanondisa kukatisa ma-airtime sekunatamisira airtime unondisira airtime ndakambokumbira airtime asi uye Tasvu anokumbira airtime vaizivona kuti ndine airtime ndingati pamwe doro rangangokumbira kuzivisawo chibhodhoro sekapa ndanyomira pana kufanira kuta chibhodhoro chenyosekuipapanapa ndendine nyota uye kwere waenebva wakadomba
ari kufana kwa chibhodhoro ushokodziva sekuti tongomwawo ndizoka chifara lisunungurana paurwere nematambudziko saka maZimbabweans makapenga makugadzira mbikiro anatafundikirwa bandi azvife zvafanana Facebook page Gogotasvo. Right, pane imwe nyaya futi yandoda kutaura. Pane imwe akandiwa futi paFacebook zvikanzi Gogotasvo. Matare mukuita rini? Vadzimai vangu ndo Gogotasvo. Havana darira vanoita. Andika vandombera pane tate Gogotasvo. Kuti vane page ravo, vane brand ravo ravari kuita. Aiwa musasvitse ipapo nai. Munozinzwa? Ukalaika pa YouTube kana pa Facebook, vona vakatonyorwa vakati so picture yapo polisi. Kambo. Yeto ni maviewers kwakutolaika vari kutoninga. Vakutolaika mukubatsirira kupi? Azona vakasara kuti saka tikusatu sekuti asvanofamba nevadzimai avo Gogotasvo. Saka tikati Gogotasvo vavhara dana. Sakaenda zviramba pano pamberi penyu kuti mukaona page irori aiwa ndinoba andomboriziva ba hakuna zvidedero hakuna zvakada sei zvidedero pachitawana ndaramba hakuna zvidedero peno mazvinzwa andivio peno mazvinzwa ka inde peno chitumba chakagadzirwa ichi musasa maita mistake usamari pachitumba ichi mazona biangu zvinonyangana vanhu vaye vaipa navo munoona zvazvaita dauti mumabato mukarasa mari sekuru mari yacho ikuramba kupinda muri papindu yedirect anoudza uya pa7 Anderson akanoramba kusamara anza uya pa7 Anderson ndobandiri asi kana samara anokukomora ukaisa mara anobva kutumira chimwe chikwamboso chizizi so chakangomira chine mazino so akuti uchi akutumira ausapinda kuti mameseji zamuzokumunyaya yako yakatooma yakatonyanga yangara papeno ndafara ndataura nemi wazukuru wangu murunyararo ndizvonai tinoziziva nguva mukana unosvika kuti muchibatsirwa tingapedze nguva tichaura zvakawanda chakakosha ndoda kuti media ibudise futi nyaya yechitupa chokuti kune vanhu vari kuita izvozvo asi hakuna chisingaperi nai mudhabhirwa kuteresera kakuyaka neoriginal baba zvakasiyana baba zvino vamwe vakutourwa kubva UK South kupi vakutouyawo vega pachena nai zvekusenda zvavanoita nekutumirawo vozoona zvaakuitika izvi pasi pamera meno apa ndizvo nai saka abi yangu ndoti anzwa ari kutanga nerekupesera ka takuchimirira tipinde pamutsetse tichigiriziwa ndizvo nai kuona vamwe apa kuna vamwe vakawanda vakuteerwa nemabhonzo vanhu vakafa uroi hauna munhu kuti munhu mupei chete kana akafa zveshuwa iye paakafa chikwambo chake hachina kufa chakasara kwamuri vapenyu mukurarama panyika nai unogona wanzoti chikwambo mwoyo yedu akafa ndinhenge akafa andika ozonzi uika auya nenhau yake uyu aiwa but muri wamwe akafa sekuru ndoita sei unoya pano tokuitira matare toparadza hondo yedu gona kudzinga tikambure mhepo yevachakavhibve muropa renyu uyakamira nai tinangopinda pagirasi nezura akaona muri wake achitositurakisa munhu ipapapo achitomusunungura ipapapo achinzi iwe tinogona kuti kuuraya zveso saka nadzo tinadzo naika so tigona kukusunungura tisuke makweka apere kune vamwe vari kuuya sekuri mwatigadzira magobekisenda asati aita inguva inokwana mukana ndinenge nditomhanya pai kuti tichigadzira zvoi kuti zvifambe naika usanonoka unokumwa unomwa tsvina inguvani kana wakambofudza mombe ukaenda muri kuwamame uchifukura mvura ukangofukura nokumwa so tsvina retu kumwa tsvina wotoimira itesei injerame kana injerame omwa inenge yachena andizonai ukatanga wagudo kuti gudo mabona gudo zvinotema mengo murovhundika ndikafamba kusvika rotokona rovhura renda patitakanzira mengo inoibva nekudzvanyiwa ichibva nongova nayo ichimbunopfanya payaso chadai munopfanya andika andizvoi saka musanonokerwa nguva inokwana zvatenge tatogadzira tikatoteya mariwa unomuka kwanga achiyamba uri go andizvonai kana munonoka tora bakade mutemeka
Osonora zvinazira. Basira mjere naye. Saka isusu ndisi. Noda ushingirira cheze. Ndisi nenyanga dzacho, ndisi nezvinhu zvacho, ndisi. Ona zvandakapikira izvi. Kana mchiti apa pane muro yewo mbiri chaya. Gambo ndiro yakazvo ndakamira pana. Ngati pinde kure izvozvo. Izvozvo. Tisanyaura nezvozvo. Izvozvo. Bozi netori kaki. Asi mawasanyaura pamunoda. Ini pandoda ndokudzandiya pana. Ndinakati ndinogerwa kakero. Ndokupanyora dzandoda zikuru mucheka. Akatandaura pabonde. Kune nharo ina ndina. Aya kuchekera tu. Ayo. Pana nonzo greatest. Ndo? Basi mzee maoko. Wabva kupi? Boye. Nguwa yako kwana ndikunzwa kutaura mzee mangu zukuru. Chitatekuru boy. Nguwa yako kwana ndikunzwa kutaura mzee musekuru da mzee yangu munorikona here. Ndikunzwa kutaura nda kutokubatsira. Ndandanzwa chara mzee zangu sekuru da mzee yangu munorikona here. Ndibatsirewo. Zvine iye muri wedu wakare yakatoparara zvake. Yaita sei na Fred. Fred. Arku. Yo we. Zvavanyoreza here makutakura danda. Azvina mosvo ndiri kubatsira muzukuru. Ndio opinde pamusadzana ika. Sorry. Vakazowanda isumba kandide. Inotaura zvakana pane. Vakaperevesi pana. Toto wekuseri vanirika. Azvina mosvo. Right, chinyara makadaro. Ndatenda. Tasvu Music Entertainment. Pamusoro isekuru chazvo.